inonzi Mr. Magetsi. Right. Mubvunzo ripana vamukoma ndekuti tomboti manzi 2 days mungoita president. 2 days muite president munoita sei nenyika 2 days. 2 days. I want to face the man I was supposed to steal. Within those 2 days, I will give to the underprivileged. Yeah, I was supposed to. Politics is a game of stealing. In Africa, politics is a game of stealing. There is another president who was found with a lots of money under the mattress, millions of dollars under the mattress. So that man I will give to the underprivileged people, and they will start to do their own things, and the country will start to move on. And so corruption, and so 2 days and dibe, mare 2 days and dibe, kana eba kora kata dibe, ukutora madopa vanhu. Vodya inaumbofoka kuti kana kunzi kune mutoriro kana chiyako. Ngozi mutoriro kutoshaya mari zviro zvadhakwa vanhu vana kana chekubata. Something of that sort. 2 days ruling a country is not azvinetse kutonga nyika. You just stop stealing chete. Then the country will be okay. Aiwa tongotenda. Printing you a lot of money is whatever is because of the people who be stealing, they try to cover up. Wakambobadoviro. Ukabadoyo ukarinoora soka risheka rodzikira pakare. Asi unongoita se wamba. Waurira dhingira mwana rekuchikoro. Uri toro chera ubodherito nemvura wodzokera futi pakare. Saka ndozvinenge zvichimboitika. Ini handidi kuita izvo ndinoda kuti mari yandaifana kubata ngokupa vanhu. Ndosara hangu tisina ndichita asi vanhu vanenge vachiita kuti kutonga nyika zviripo. Munhu chanenge achifara. It's all about making people happy. It's all about making people happy. Making people happy. People must not be discontrolled. The moment you are going to, for example, a health worker is disgruntled, a teacher is disgruntled. You see, these are some of the things which we have to take care of within 2 days. Everything will be okay.